No, non che non curia donna pe. Sì? Non curia. Io, non cur. Oh. Can. Guida. E non hai? Metta pasta. She's just young. She's still a child. Big. Oh, the boy, not your way. Yes, it's all. She's not a child. Well, she is to me. Okay? She's growing up. You have to accept that. Hapana anokwanisa kumisa kukura kwemunhu. Asi anoramba ari child namai wake nababa wake. Ndekwandiri. Iwo uchingori child kuna baba wako namai wako. Asi kana takakutarisa takutoona murume mukuru. The same as for Lolo. Achava ane boyfriend yake. You have to accept it. It's nature. It's the way of growing up. And this is difficult, okay? Well, for this one you might be very difficult. But ntoda kungokureminder kuti don't be difficult. Unomboziva chii? Isu vanhu tine kamukatsika tingangoti maAfricans. Kamukatsika kekuti takaona hanzvadzi yedu ine mukomana ati anofana kutotitya. In a way it's good. But at the end of the day hatisisi tinovaroora hanzvadzi yedu idzi. Dzinotoda kutotangawo mhuri dzadzo. So you're saying, good, I should meet this guy? Yeah, you'll meet him. If you want it or not want it, but you will meet him, Jet. And if I don't like him? If you don't like him, you will learn to like him. Nah. No. I'm bye. Rudo kana hati ada mundu. Yeah, kana moyo wada unubwa wada is sure, but futi tunofana consider many things. Don't be blinded by love. That's one thing for sure. Don't be blinded by love. Unozopinda mama bondi razozotwazi. Chinoita nje kuti haukwanisi kustopa mumwe. Haukwanisi kumumisa kana amurudo. Sometimes all you can do is give her advice of how to choose the right man. Okay. You cannot tell her that Asuda kuona uchidana neuyu, but you can tell her what she needs to look for in a man. If you don't find it in him, dismiss ega. Fine. Now we come on out and I'm married. The Waku is a good kid though. What? Yeah? What? Don't go second round. Kuti you are like that to your sister. What about to Tanya? Chaita say? Oh, people would die. People would die. She's my treasure. I would kill for her. He is someone's treasure too. Yeah, well. He is someone's treasure too. Hatikusati kwemunhu wese. Hatikusati kwerudo. All right. You can bring your boyfriend. Sure. Sure. Munya tatara zibo. Oh man, don't ndishinje pfungwa dzangu iri kana kuti. Yes, metabaza. Metabaza kana ndikufara. But make sure kuti ndomfarira face here. Kana singamfarire, that's it. Kunzwa nami? Saka ndikuya nainasi. Shit.
Wapinza wewe wapinza wa blazer. Uzoenda. Yes, mafubuti. Bangkuru. Baba. Wenda. Also gangu baba. Handi, come. Mike. Abasa baba. Ngaudeza polisi zosono sungo chendo jero. Famba. Utadza boli tadza ni morese. Nokumoresere iko. Iyo nentambo uri ana baba. Famba. Ndotenga mote. Wagona la. Shino mbaba. Ngomkade. Chigo yene wewe. Iyo, chi. Toka pano undisiye mangwenyera ako. Wewe. Kona je ubai. Yo shamwari ukafika manezo. Yo unozondo kubulisa pa window ya. Ukubulisa ne pa window mai. Uniko. Ukaita kopi. Aya, kuti ngoma jengo mana wangu. Kuti. Naimi, mungape madare ngoma ndiye ngoma najua ngani kudzai manditi. Yena ngoma na wacho ngoma ndiye ngoma na wangu anodzimai ikuyu. Baba no Mike. Chiko. No kom ne wazara ka to koma na ko da to reyi. Baba no Mike. Kwachi futhi nayi ani manditi ndiye na. Mira. Nayi ngoma tshai. Mike babana. Chi. Bangkuru. Lolanga nunze matakanya leso pamba bana. Ati munotaurana zvakanaka ere. Taurana chia taurana. Aya wakati ngoma. Mike babana. Tinde nomkwadza mjara. Mira Mike. Mike chi kochi. Kufunga na zoru dali zengi pale. Kurikani chiko. Naye Mike. Bangkuru chese mungu. Ndakamtadzira mani pamba ada revenge pana nzodzi yangu. Aiwa, ini mkono. All right. Andi ngoma hayo. Hambo kuna bomba mtaura. Wakati aina njatoziya ndatokoti kuzatika. Ngoma matoita zvinhu matowe. Aina hangu zvikuitika pano pamba ina ndinotombofara kana kahwani. Musanditarise inini mukoma kamuona izvezvi mukoma batanya kamukoma wangu andoya ndakakudze akuya auya nhasi. Auya mukoma batanya wekutanga kunetsana naye hameno zvavanga vachingoita vokutanga kutotara nyaya musikana akamitiswa ndisi kuziva musikana wacho akamitiswa ndiani vokutanga kutongonetsana kurwa inini naye ndakudaenda kumusha zvangu zvitorina ndinona mama ndichatombodi zvokunoko aiwa kunoko handichatombodi saka lwasiya mukomana wako chenda musha. Manje iwo
ndizvizoziva daso ndikubvunza imimi makundibvunza futi mubvunzo here mukoma zvinoita here izvozvo zvinoita here inini handichatomboziya inini handichatombode kana kutombovaona zvitori nani handiziye wakundiomesera zvakuita soti ndini ino handitotomboziva futi nyaya dzavo kuti ndikuudze handisi kuziva kuti ndotangira papi oreti mukuseka futi ndikuseka kuti uri murudo ndikusekerera kuti uri murudo murudo macho makadaiwo so vanhu vachiita zvokuita inini ndoenda zvangu namama ini inondiziya ndokukura ukangoenda one day kuna mama unenge watomusuwa mukomana yo saka what's the use you have to fight for rudo rwavo fight for him mukuda kungondivhara apa but inandi aiwa zvitori nani tiende kuseri tinonowaona ndiziye zvitori nani nandisi kuziya mukoma because imimi mungangoti anzi ndakura chete netsondiudze plani yacho right don't worry chandinoziva ndechekuti Batanya you come around handiti akaona kuti Mike ari serious newe then you come around and Mike akangodzimba kahwana akangoenda zvinoreva kuti Mike anga asiri serious newe but Mike akaramba achidzoka zvireva kuti ari serious newe saka iwo futi it test for you or for him and inini hangu ina handitomba handisi kuziya right kwacho but handisi hamu mumwoyo mangu izvezvi mune mubvunzo kuti mukoma ndovakurwisana neni here kana kuti ini handichatomboziya ini zvokutomuvenga kaita zvokutamba nyanya tomudira mvura inopisa ininika wagara unoziva wane kuti muculture medu it's hard for brother kuti angoaccept kuti little sister yake yana someone saka inini imhosva here kuti ndite mudiki kwaari imhosva here kuti mukomana wanga muziya saka inini handichaite mukomana here mukati meupenyu hwangu hari kwase kusarudza munhu wese uchiminzi ndingachinja mukomana anouya voro ndingachinja mumwe anouya murova saka ndo mungoti chimi mitaurai zvangu saka mungoti nyange mungoti ndapinda murudo rini antapamona kahwani amona kahwani wabva watokwira BP makuti ndakura kozvikazamba zvichienda ka1 ka2 ka3 ka4 ka5 unenge wakutohumbuka pasi don't worry chamundiseka unainda kutotanga mhandi nestress mukudondinyengetedza don't worry you come around ndakuenda ndikuda kumukundimarira Lolo ileva right, but upinde mkatu upinde aiwa pinda kaya pinda mkatu ndio kudonge mwana mkubwa alola ibubuda ibubuda ndizo warume Lolo uda ndasvika pagedhi repadheni pako kasika usanonogesha ndakatomira pagedhi zvo Datona bankuru wako datona bankuru wako nyangwe wofona wasvika ureti ukufona wasvika ndokuita sei odi kugara wesa message kudhara ndagara ndakuudza inini patingangochizviziva uchiziva kuita sei kwandambotuya nemota hereni ndakambokuudza kuti chine nyaya yemota bankuru wako aiwa uya kunochimbomira kuti futi aiwa usaite zvokundidaro kana vakasauya hapana kwandikuenda ndikuramba ndakamira pana kuita sei ramba ndakamira pana papi pokuda uramba wakamira pagedhi penyu pana ukuda kuti ndikudzako zvimwe zofungidziro changu inini ndiri bhedhi ndikuda ndiita sei lolo usandibate ndikuti endako totaura pafoni pafoni totaura ndokumbirawo ndotokumbirisawo because mukoma wangu inini ukuda usara inini ndindosara ndiri pamahwani hapana pekuti ungabva utondirora nhasi hapana because inini ndinonetswa akazviziya ka handisi kuda hangu zvemunyedzo ndokumbirawo ndine hasha namukoma wako ndakuudza ndawakamitisa musikana wangu kuita sei wandakambokuudza nyaya yokumashuro kwa wati kuita sei munhu wandakakuudza ndakambodanana naye akamitiswa nabankuru wako unozviziva here izvozvo nani mukoma izvezvo wangu futi wada kundirovera iwewe
Aiwa, nasida kuwaona shabana kwandoenda. Usandudzo kuti zvokutaura chokwadi because inini hauna mbondudzo chitanzi mukoma wangu nini. Tasaziziva kuti ndimukoma wawo. Ora saka inini kuda kuti ndita sei uri mukoma wangu au ndi mukoma wangu brother yangu blood kote kuti hanzi zvemusango kana zvekunhongana zvokundibatsira ukuda ndita sei. Notondidedzere kangu. Aiwa mokuda inini saka kuda ndita sei kuda ndita sei. Aiwa alright inini handitaziya kuti mungoona ana kana mchure yana more ana kwase because inini ndingatwanya. Inini sinatombokuona denje. Lolo. Lolo. Usanditi lolo, usatombondidaidze zvako. Mukona mukoma. We have to behave like grown-ups, auntie. Yeah, inini I know. Pane daka renyu, right? Ndakamboudzwa na Mike. Mukoma, makamitisa girlfriend yemukomana. Long back. Arunyeberi tende zvaruta. It's true. Hamukwazi kuzviramba. Koma taurai chinhu ndimbonzwa kana one way say something already. Ngatibehave sevanhu vakuru. I know kuti mukwasha ndizvo akudani hanzva dzenyu. Mukwasha wani? Mukwasha wenyu mukoma. Tendai. Saka imi mese mwapana pamwa kutokuside kwa Mike kame. No, I'm not taking sides. Mike akatenga moti yake iri panza apa ndika. I'm pretty sure atenga stand futi kuti mimi muri tu munokwanisa unogara mchimchengetera kana mobhadhara rent futi. Ndizvo here. Nawo isipa kuti kutama kana kuti chika not cheap. But the thing here kuti mukoma isusu ndizvozvo zvakaitika kudhara. But Mike sekuona kwangu inini Mike semunhu mukuru akatoona kuti no zvakaitika it's in the past anditi start afresh vurai page nyowana apa start afresh tavanhu vakuru tese panapa saka mimi ndimuda kumuroora here mwana munomuroora here Musha yangu ingeta musha yenyu inini amo munyaya dzenyu nyaya iri papa nyaya yenyu nauzvo ndimi makakanganisirana leave lolo out of this mwana mudiki anditi leave out of this aisatombozviziva kuti ndo zvakatomboitika izvo Yes, mimi ndimakatadza futi. Motoomesa futi musoro. Ndakatadzewe. Pakumitisa musikana amuna kutadza Imba hamukwanisi kuregerera. Imba hamukwanisi kuregerera here. Batadise muchitaura nyaya dzenyu so inini hangu hatongofarira. Alright. Ndapanzwa zvamataura. Lolo. Uri hanzvadzi yangu. Ndinofarira stere kuona uchibudira mukurarama. Thank you. Tendai. Zvawataura ndazvinzwa. Ndinotenda kuti nyika ine vanhu vakadai so vanokwanisa kugadzirisa nyika. Andika? Spiwa. Ndakatadza. at least you're coming back to your senses now. Saka ani semunhu mukuru ndikumbura zvegerero zveshow mandiregerera mese Ainda kuregerera kwamudhara kuti wakandisaiza. Iwe Mike wewe apology yako andikaitire pano vanhu vesa Inini nakungoma ndichazotaura. Tozotaura but pari zvino manje ndaumboti timbotaurana naMike saka ndanchikumbirawo panguva ino kuti ndimboenda naMike mumba umu because kutaurana kunoda tapinda mumba Mike saka but if you are free kunzwa kuti tichati mumba umu uyai wazobvisa poto sorry saka pana dotera Mike uya shamwari yangu taurani mumba dondo Mukoma. Mira ndikuda hangu kuya. aiwa lolo Mumba, unazira nimba garako pa. But munoze wani mkomarira kumsodara. Asiwa unazira nimba kana mapindo wangu. Last time makazoita sei.
Ndasvika mukomana arara nebhutsu. Rara nebhutsu. Umo muzvikuitwa mwa. Ai. Kochi. Aromanje bhuru wangu. Kochiwo. Alolo. Ndochete Hanzi ndozopona, Hanzi ndozopona. Atataurana kana anonzwisisa mano. Aiwa, hanzwisisa pana. Hakuziva pakati pinamba. Chiko tataurana zvemen to men. Ende motaurana umani to man nemwana anikato. Ndifone kuti chima mari uyu mukomana wacho. Handisi kuda kuona vanhu munomu. Kom. Mike. Hama kunonojera. Sorry. Yawa msadaro. Kana uda sorry yangu tora kana usingaide chibhoto ntauro kuti haizisi kuita bo. Because unonoje, lo anokuda. And inini wose manzo dzakanaka. Ndofanira kudawo. Saka. Yebo mda. Bo bada nzo dzangu zvakanaka. Tibodzoka mberi. Awala. Gona chiri udzoka mbaka. Saka bada nzo dzangu zvakanaka ndapota. Andiri. Dara! Aiwa bo. Pika venyu kana uchida zvaudesa. Aiwa mai. Uri bo. Lolo. If you break a heart. Ona hati yangu inakupupika. Tukenza. Lolo, maya kuno. Tukudza. Tukenza. Komana wako. If you break a heart. Tukenza. Nakamkoma kako kana nisaidia. Nini makanipa confusion. Nini zvamakandita nato muzofarire. Sorry nemaoko. Sorry nobatika. Ndati nkuda sorry nobatika. Kana kutengira nobatika. Yoya nayo. Ndongori sorry jawaya ne sorry yacho. Ngoshita nepeta sorry. Santaris. Sorry. Kuda nobatika ndakupinda mota.